uyauone ugodzokera ZBC yakutanga kuposta nonsense. This is absolutely nonsense. Irabbish irutaurwe. And the President Emerson Mnangagwa says the country's opposition must hold the ruling party's legislators accountable and keep them on their feet, saying this will ensure they deliver on their mandate. Ukatoona makuti opposition yakutodzwa nzi ngava vanofana kugara vachiti oppose. I think ndakambotaura nezvanyaya iyo nezuro but ndanyatsobata the way andiri kunzwa mani kana uchinge watondiona matouya kudai so kanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu-PF boy kane ndatouya iko zvinezvi. Saka chandiri kuedza kutaura ndechekudai so, ladies and gentlemen, ukaona mimi vanhu opposition yacho yakuita kutoudzwa nzi munofana kuti oppose that there is something wrong. Yakutotanga yakutopuwa script with right kana muri kufana kuti oppose nhasi munofana kuti oppose zvakati nezvakati, which is wrong. Amfana kuudzwa nzi tiopposei simply means apanenge pasina kana ari kuopposa wacho because makutodzwa kuti tiopposei because vakunyara kuti it's a one party state. People like Chabangu rimwe team rake vese vakaenda kupriki pfamba they can't oppose the ruling party. Why? Because zvinhu zvavo zvese zvavari kuita vari ngodaiso. Makanzwa the rumor iri kutendera pachinzi vakapuwa $5,000 USD to do what? Kungotora mari kungoti vanototi hai mari yenyika ngatidye. So munhu akuti anenge achitopuwa that sick man ishoma mari ye or ari kupuwa that mari yo achataura chimwe chichi achataura pasina chachaopposa bvanzi munofana kuti opposa mangwana muchazonza vakusumuka kuti tinoda kuziva kuti chakati hapana, it's scripted. Zvinonyorwa pasi so kuti right iwewe uchazonoopposa zvakati vachipedza kuopposa zvinhu zvefeki zvanonga kuda kuti buda vachitaura amendoti vachaopposa chii zvavachapuwa kuti vaopposa. Handiti kana kuti nyaya yakatanga kudi zvizvonzi vaenda kupirike farm vazodadede zvinhu zvechiopposwa nevamwe muri busy kudai so monzwa kuti kugwanda uko kwatotorwa farm team rake ratopinda pamaini ratosvika rikatonopindira maini rikatora team rana Mnangagwa. What's next? Zvine basa vanenge vachitotora vanongoisa nyaya iyoyo bhanzi ngaizare iyo pamedia munotoudzwa zvekutaura. Inini zvangu that's why ndichitaura kuti zvoni inini personally ndotaura zvandinjenzwa kuda handimbofe ndakateerana according to the flow kuti wadii wataura zvakadai so ko chakadai waiona here ndotaura zvandinchiona inini because vamwe vese ava vanenge vatoo captured. Chii chimwe chinenge chasara? Captured. Vakutoita kutoudzirwa opposition notoudzwa zvekutaura nditaurai zvakati. Zimbabwe ameno inini pamwe ndatorova ndapedza. So tell me what you think in the comment section. Zvandakuda kuti ndiite ndakusiya muchiteerera imwe audio mozondudzawo zvamuri kufunga kana muchinge maiteerera kuti muri kuionawo sei. Mwadangu ndiri ndamboisa audio makuseni ndiri mai vane 67 years zvino ndiri kugara muSouth Africa ndichida basa rekukuya dovi nomuchini wanakatozotenga kuti ndikuye dovi ndigone kutengesa dovi ndiri kuno. Meso anga achanyatsi kuona ndava nehealth yangu haisati ichinomira zvakanaka asi ndigere kuno ndichiita basa iroro nokuti hapana zvimwe zvinotogona kuita. Kuenda kumusha kunoti ndotengesa matomatisi angu achingopwanya kuti ndiite hodhe zvino ndichitengesa vanongotora. Saka ndakatoona kuti tiko kuno kutokuya dovi iroro ndichitengesa zviri nani. MaZimbabwenzi anenge achida dovi vanouya vachizotenga ndoziva iroro ndichirima nomuriwo ndichirima zvose zvandingangogona kungoita ndongoita kuti ndigone kuwana mari. Asi kuhondoko tisu takachitovako isu tisu takati zvimbwindo zvacho. Ndinorangarira kubva ndiri muform 2 1976 kusvika 1979 78 hondo ichipera 79 pandakanga ndichiticha magandanga asati adzoka tichita temporary teaching takanga tichitorerwa zvinhu tichitorerwa mari every month wanga usingabati mari yako. Mari yangoenda ikoko kunopa makondinga magandanga majini nokukolekta zvinhu zvaidiwa kuti zvitengewe zvavo vabereki vedu asingati vachengeti tachirwira hondo kuti hondo dei yapera. Vamwe vedu ndinotoziva vamwe vedu ini vakapiwa vana namagandanga ndotoziva vamwe vangu ini vakarepiwa namagandanga vamwe vachirepiwa namasoja. Tiri mukati mehondo imomo tichiitira kuti tiwane nyika yedu. Saka ndozvatakarwira here ndio hondo yacho here yakanga ichirwiwa yokuti Mnangagwa nomukadzi wake navana vake vagorarama. Kumadiwa kutibetsera nhaye mechiduku mashaya simba zvakadai sei kokusvika pakuti isusu takatiri vadokowo isu asi takasacrifice. Kemu vanhu vechiduku madiwa kumbosacrifice mukagona kumira makabatana mukabvisa Mnangagwa nemhuri yake.
dai vakomana zvichazoita zvakanaka here kana munhu angagwa achinge otonga iye nemhuri yake, kana akapa kumwana wake agopawo kuno mumwe mwana wake agopa kuno muzukuru womuzukuru wake, nyika ichaita nyika rudzii isingagoni kugarika iye zvino. Si vanhu vakuru tatoikonomesa zviro kwazvo, tatokonwa zvachose. Vanhu vakuru mune dzimwe nyika dzose tinoona kuno South Africa vanhu vakuru vanda vanonokora mari, yange dei mari yazvina isina nyaya kuwanda asi vanonokora mari. Kwedu kunyika kunonokora zvirema hazvikori, mapenzi haakori, vasina mabasa havana chavanopiwa. Vana vedu votosvika mbanje vakabva kuyunivhesiti chitambura saizvozvi votosvika mbanje vakagara pazvibhirichi. Si hatina kukura tichiziva kuti kunogarwa pazvibhirichi. Taiziva kuti kana munhu achinge ava mukomana mukuru unenge achiita zvanoita, oenda kuchikoro kare tichitodzidza isu yedu vakaita form 2 ndo vakanyanya kudzidza kwazvo. Vaitouya votoenda kukoreji kunodzidzira tichingi, kana kuti votouya votoita basa chimwe chibasa. Smith wanga ari nani nokuti mazuva aSmith bhanzi raiita peni, chingwa zvose nebhanzi nemukaka zvaiita tiki. Tiki chaiya mapfumo ya yaititengera chingwa nomukaka nebhanzi. Zvino iye zvino hakuchina chinodliwa. Christmas hatichaizivi, vana vedu havachazivi kune Christmas. Isu kare Christmas taisingazivi hongu zvokuti taisingaendi mutaundi, asi taipinda mudzimba tichiziva kuti kwana nhingi tichanodla kunenge kwakabikwa nenyama yehuku, kwana nhingi tichanodla kunenge kune mukaka, kwana nhingi taitoenda dzimba dzose tichinodla tichiziva kuti nhasi zuva reChristmas. Iye zvino hakuchina Christmas. Mumwe nomumwe unenge ari mumba make, nokuti yange dai mukaenda kumba kwomumwe munhu Christmas munodla pane pasina chokudla. Peru situation iri kumusha yakaoma. Dai muchiona matambudziko wetu wa muSouth Africa muno kutambudziwa, mugomuka kuti kumusha vanotamburazve. Hazvina zvinobetsera nokuti kumusha havana chavanacho. Kana unge wachinzi kwai tiri kuda kungwavha, kunombonzi kungwavha ndokuita sei? Kare vana mai vaigara kudzimba vanga vasingangwavhi. Ndakatombosvikako kumusha, ndakandiriko kumusha sometime mwana wangu panga achirwara, ndakandiriko kumusha. Ndikaona vanhu, mwana mukadzi akabereka mwana rusvava ane kamwe kadoko zvekamwana kanotamba apa achitengesa matomatisi usiku mutaundi. Hama dzangu situation yakadai yakaoma. Vanhu vechidoko unganai muone zvekuita, nai macomrades kozvomuri maka muchichengetedzwa navana vedu navabereki vedu vachikuchengetedzai, nesu tichikuchengetedzai nemhaka yematirasa kusvika pakadai. Ko chiwenga makaitire zvakadaro soko, zvokutora munhu kuzomugadzika muchiziva kuti zviro kwazvo unotiparadza. Makadii kuti tiparare? Makadii itonga yemika muchida nyika? Matotiparadza, fungai zvimwe. Vakomana vachiduku unganai mufunge zvimwe. Muinde munotaurirana zvamakawanda nana Jerasi mawarire avo. Taurai navo muungane, mubatane, mugone kubvisa ZANU-PF. Chavangu ngaafe, ko muri kumusiyire Chavangu ari mupenyu? Chavangu muri kumusiyire ari mupenyu? Mwari ambokupi mhosva nokuti ari kuuraya vanhu vakawanda. Chavangu ari kuuraya nyika, ari kuuraya vanhu vakawanda kudarika munhu mumwe chete. Saka munhu mumwe chete ngaafe, vanhu vakawanda vararame. Ingawani yange dai ari driver wemota, kana akaona kuti vanhu vakatakura mota vakawanda, munhu mumwe chete ndiye urikufamba panze, unogona kutsika iye munhu uri panze akafa, asi vanhu vari mumota kana vakararama. Mhosva yake inotongwa ichisika mota anga aida kusevha 12 vanga vari mumota akatsika mumwe. Saka veduwe fungai zvimwe zviro kwazvo.